Mama maswelele. Nyaradzo. Maswelele. Hapo. Oh, chichi kuitika hapo. Wakandoni ndimika. Ndingirene upiona. Inonzi chi? Inonzi ndingirene. Hamuna zita rayo ke mimi, amusikuziya imi. Mukono. Inonzi mukono. Mukono ichi. Mukono. Oh. Mukono. Alright. Naonika kupi? Naonika pa airport ka. Uri pa airport? Oh, unakwenda kupi? Oh. Mufarire. Oh, ndo mofi yache kanyanya. Oh, ndo mofi. Alright. Ndikaenda ndofara we. Kupi? Ulangoenda chete? Sama ngwa msina kwamba kwenda, msikuza kwamba kwenda.